Ndinonzi Dudzai Matanhiri. Ndamira mudare ramambongezi. Ishe ndipewo simba rekutaura chokwadi. Chinjebu. Cosmas Chitsuro. Inonzi Cosmas Chitsuro. Ndamira mudare ramambongezi. Ishe ndipewo simba ntaure chokwadi. Right. Dudzai. Ndiye Cosmas wakataura naye mudare ramambo. Right. Taura chingwinya yenyu. Taurisa yama idare rikunzwi. Ndiri munhu ari kushungurudzika pakugara. Ambuya. Ndiri munhu ari kushungurudzika pakugara. Magariro andiri kuita naCosmas Chitsuro ndofunga ndaane makore. Asi pachiraramo changu havandisvitso kana mari mumaoko kana vange vainayo. Unotoiona kuti vanayo. Voita zvavanoita kana kuti pavanoisa pacho haupaoni. Munhu oronga kana rwendo rwake wozongonzwa kuti handina mari. Ndofunga ndashinga kwemakore tingogarisana takadaro ndokuti aiwa munhu wangu haana. Kana ainayo anodii anondipa. Asi kana aiwana haadi haandipi. Ndofunga kubva gore rapera vakatanga kuenda kumusha kwavo kunonzi kuMount Darwin. Vakaenda rwokutanga vakati nehorongo zvakakona. Nemari yavangoenda nayo vakadzoka vasina zvavaita. Ndokudzokera kepiri. Vadzokera kepiri. Kwakatanga kuitika zvazvichiitika ikoko. Ini ndokutanga kuona pafoni munhu akuisa foni yake loku. Munhu akuti kana ari paari foni yake anenge akatsindikira nyange iri pachaja kuti aona anodi ari kutaura kuseri. Kune munhu anga ariko akatanga kubhipa kana kuisa mapolice call ndongoro. Ndozosvika pakubvunza kuti ko munhu ari kungobhipa isa mapolice call ari kumboda nezvino. Vanhu vari kumba vese vane mafoni. Vari kutadza kuudza inimi kuti kumba kwadai kana kwadai. Iye ari panext ndiye anoda kuudza nezvipo. Havana kuda kundipindurawo ndikati inini tsuro yangu ndichadii hangu ndichaibata. Zvaramba zvichidaro vabva vazodzokera futi kumusha. Vadzoka zvataida kuita zvadii futi zvakona. Izvo pamwe kunoonana nechii zvavo nemunhu wavo nekutekura mari dzavo. Haudooni kuti vane mari kana kuti vadii voindi. Musiwo musina kana chikafu. Foni yangu chete inonge yapedza kuduswa igore rapera haijusiwe. Kana nditiwo ndafunga mumwe wangu regai ndimufonere haufonere kuti hauna mari. Ivo ndo vanofona apa vanenge vafungawo kuti regai ndimuchimufonera. Ndipo pavanotaurawo newe kana kuseni zvobva zvapera. Wozofona futi kana mangwana kuseni. Zvadaro. Izvozvo vanga vachida vakabva vaenda kufundiswa 9 hanzi tine nyaya dzemusi wa10 vatakura futi mari dzavo. Dhora chairo kana rikuchigara. Chataka tichida muchembero wangu. Ndechekuti muudze dare. Matambudziko enyu. Mambo ndauya kwamuri zvinoitika mumba mangu zvakawanda. Saka chandazoita kuti ndiuye kuno kudare nhasi. Inyaya yakati. Matopedza. Nditi. Izvo zvokuti hamutekerwe airtime hamudini ndo zvakakutsamwisai kuti muzoya kudare. Makuchitaurira mhosva dare. Chazoita kuti muchiuya manje kudare. Handiti matambudziko enyu muri kuitwei nababa ava. Zvii zviri kuitika. Handiti. Muri baba namai kwenguva yakareba zvakadii. Ndinonga takatorana mu96. 96. Kudhara zvo. Alright. Saka dambudziko nderei? Dambudziko nderekuti kumusha kwane mudzimai. Mudzimai ari kubheja gore rino ndiri kuroorwa. Ivo ndobva vanditi waiwa gore rino ndiri kuroora. Saka zvinondibata. Nokubatwa nemhosva isati yaparwa kaini.
aiwa mhosva haisati hayo yaparwa asi iri kudii uri kuona ndikataura ndoda kurovai handisungwe nemapurisa musati marova sati ndakurovai mauya nani woukama wenu pana mai pana hanzvadzi pane munin'ina pane munin'ina tine urombo zvikuru mai ndevapi ndimi nevari vanotera nyaya dzakadai so dzinosiririsa dzekuona vabereki vakaita sevava vari pamberi pedu tichitaura nyaya dzemumba hatina patinodzitaura takatomira hadzina kidzi handii but nyaya yekutaurwa namai panogona kunge pane zviri kuitika mumba mavo handiti kana tichienda kudare manje kuti tibatsirike tinofanira kuenda neproblem yaunenge uinayo kuti vanondirova kana vaita zvinhu zvavo kwavanoita ikoko vanondishungurudza vanondidai handiti dare rowana charinobatirira pachiri kuti murume haarambidzwi kuita vakadzi vaanoda kukastomary law mutemo wedu wechivanhu haurambidze murume kuita madzimai ake anoda but madzimai aya kana waanawo hautenderwi zvekare kushungurudza umwe chete wavo unofanirwa kuvada vese semadzimai ani ako kana usingachade umwe wachona wemadzimai unofanirwa kumuudza kuti inini handichada nezvani nezvako munhu woenda kumusha kwake handiti pane kuti ukiriete maronda muhana dzemunhu panozopedzesera umwe munhu azozviisa patambo umwe munhu azvikanda mumvura handiti kukundikana kunenge kwaita munhu kugadzirisa maproblems epamba pani pako ndinoda kuti amai manzwa zvavari kutsanangura vari kubata icho zviri kuitika handiti but tikaenda panhau yekuti murume hasi kutengera mukadzi wake airtime handiti dare harina simba rekuti riudze murume uyu kuti tengerai adzimai venyu airtime handiti mukadzi haasi kutengerwa airtime kana ataura nyaya yeairtime ari kuzopedzesera arohwa nemurume handiri muona nyaya dzedu dzematare dzavepo taiwaka haungati airtime hausi kutengera mukadzi wozopedzesera waakumurohwa aiwa imhosva handi iye zvino tiri panyaya yekuti kana murume aita umwe mukadzi mumba munonetsa handi mapanzwa kana iye mukadzi chayakaita umwe murume handiti mumba munoshupa munotozoona kuti pano paipa handiti but hakuna murume paanozonotora mukadzi umwe achiuya naye pane umwe asina kuudza wacho aripo nemombe maona dare rechivanhu pariri manje raakutaura kuti aiwa kana wakatora mukadzi wako homwe but mutemo unoti bhadhara mombe kumukadzi uyu nezvawakaita dare rinenge raakutonga saka ndaandichifungidzira kuti panouya munhu munomu achitsanangura nyaya yake tinoona kuti tikamusiya ari kunze kwedare nepaasvika tinogona kurasikirwa neupenyu hwemunhu tomutendera kupinda mudare kuti uyai mudare chataakunomudedzera mudare ndechekuti tikumbire kune munhu akumutora sereject kuti amutore semunhu handiti torai adzimai venyu semunhu mune vana vangani baba namai avo ndoda kuti vapindure ndabvunza ivo mune 4 vana vakamira sei handiti mapuwa madirwo acho avaitwa naMwari kupuwa nhaka yevana yakaenzaniswa kana wogova zvinhu zvako haunetseki John zvandakupa izvo unodya namaidei iwe Peter zvandakupa izvo
unodyana rumbidzai wapedza. Uyu kana akarogwa, iwe John ndiwe unoona zvemwana wako. Ndiri kukurongerai upenyu kuitira pandinozofa. Uri kurongera vana vako, handiti. Saka tiri kuda kuti tichienda panhau yekuti ivo vanzwe kuti adzimai vavo kunyange vanga vachitsanangura icho nechicho nechicho. Handifarire kutonga nyaya dzemumba mevanhu vakuru ava. Vanhu vakuru mukavatarisa kwandiri, handiti. Handingavaudzire kuti kugara kunoda kuita sei. Kana mumba maita problem, handiti, havangauye kwandiri ava kuzondiudza kuti ndaane dambudziko mumba rakazodai rikadai, handiti. But ini ndikaita challenge yekuti ndaita dambudziko mumba, ndinoenda kwavari ndichimhanya, ndichitarisa age yemunhu kuti munhu mukuru kwandiri. Hakuna munhu angaudzire kuti gara zvakanaka nemukadzi. Maramba kudiwa akaita sei age yavo vekuti vangatopengeswa nevakadzi, kukoshwa chembere yavachembedza iyi kubereka vana 4. Handivatoi vakuwasha kana vari vakuwasha mumusha. So handidi kutaura nyaya dzakadaro kuvanhu vakuru. Zvamu dzorerai ava vanhu kumusha vagare zvakanaka mumusha. Havasi vanhu vatingatongese kuti endai munogara kumba zvakanaka. But pakaparwa mhosva yekuti mai ava vakurohwa vachisiyiwa vasina chekudya pamusha sezvavari kutaura, hazvidzokororeke zvezvezvo. Ndiri kukumbira baba ava kuti handisi kuda kunzwa zvavanotaura mumuromo mavo muno mudare muno. Handiti, ndinoda kuvadzosera. Ndaita kuti kana mai ava vari kumba vari vaviri vasingagone kuvaudza problem yavainayo, vaitaure vakagara vachivaudza, voenda kumba kwavo vonogadzirisa problem iyoyo. Ndopane chikumbiro changu. Vamwe mese musati matadzi. Nyaya dzakadai hadzipindwe. Inyaya dzevanhu vakuru. Handiti, mukanzwa mukadzi mukuru akubuda mumba akadai vachinotaura nyaya yavo kuno umwe munhu, vakundikana. Handiti, but mutemo wechivanhu kuti tirere upenyu pamunhu, akaona chinhu waremerwa, chitoudza muvakidzani wako, chitoudza umwe munhu ari padhuze newe problem yaunenge wasangana nayo. Handiti, ndokuti usare wakadii, wakarerukirwa. Baba, nyaya dzamai ava madzinzwa ndadzimai venyu, vana 4, vasikana 2, vakomana 2. Muruda kupa vana basa rekuti mozonzonzi vana vakarwisana nababa wavo, vana vakarwisana nemubereki. Vana vatinavo mazuva ano havadi kuona mai vavo vachishungurudzwa nababa. Havadi zvekare kuona baba vavo vachishungurudzwa namai. Ndo zvine vana vedu. Mukada kucheka ukama nevana vamakabereka, shungurudzai mai vavo. Imimi shungurudzwai vachiona vana vedu namai, kunyatsoona kuti mai vari kushungurudza baba vedu, vanocheka ukama nevana. Vana havadi zvinhu zvakadaro. Saka handidi kuti tiexpose zvinhu zvemumba menyu kune vanhu vane dzavo nhamo dziri mudzimba mavo dzakakura kudarika dzenyu. Iye nyaya irapa iyi inyaya diki zvisingatomboiti. Kana mada mukadzi, hamusiye matodada pamba kuti ndichanomutora uchida usingadi. Hakuna mutemo wakadaro wokutoti ndinonomutora uchida usingadi. Achienda kupi? Pamusha wakashandwa nemukadzi uyu, kana kuti pamusha wamakatsvaga muine mukadzi uyu. Kuti papindike pamusha ipapo, munofanira kutoremekedza mudzimai wenyu zvichienderana nekuti umwe anokura achikundikana kuzoda murume, kana kuti masevhisizi anodiwa nemurume, iye murume achiri kuzvenzwa. Zotauriranwa pachikuru kuti onai mai mwana, muri kukundikana apa nepapa nekuda kweproblemu yakati. Kana uri urwere unowanikwa pavanhu, kukura kunowanikwa pamunhu. Kukura kwatinoita, tinokura nyama dzedu dzichisarudza zvimwe zvinhu kuti izvi hazvichaita, nyangwe ndikazvida hazvichaita. But tinokumbirana nemudzimai wangu, ndandichifunga kuti nditsvage umwe mukadzi anokubatsirai kuti mugogona kuwana mukana wekuti munge makazorora, muwane nguva yakakura yekuzorora padambudziko ramaanako.
kwete kuti munhu anozvipambira anodini anoita zvese anodai tozoona mukadzi kukura mhuno ima muchembedza mumusha kuna zvinhu zvinorwadza zvakafanana nekudaro vana tinozovadzora sei kana tikaita unhu hwakadaro. So ndiri kukumbirai kuti munoenda kudare mukumba madzokera mubva mati mambo akabva atoramba kana kutaura neni akangotaura akangoteerera zvakataurwa naadzimai ndobva aramba kutaura neni akati tinogarisana kumba zvakanaka. Ndapedza nyaya yenyu. Next court wamurangana. Next court. Ndatopedza nyaya yenyu. Kana muine zvenyuwo imi zvisiri zvokuti munoda kuzotaura nyaya yataurwa nemunhu mai ava kuti ndizovati vauye kuno kudaro nyaya yangu ndakuudzai ndingada ndakangoti aiwa mai muri munhu mukuru endai munotaurira nako handiti but ndakati havagone kuudza baba avo zvichida vari voga handiti ngavauye vazozvitaura vachivaudza dambudziko ravo baba avo tovaudza sedare hatisi kuti tiri kuvatya kuvataurira zvatoda kuvataurira but ndiri kutovatsura tichiremekedzana mazera edu handiti zvakaita imi mandingataure nemi pamberi pevanhu ndokukumbirai mama uyai kuno totaura tiri tega mama apa hapana kumira zvakanaka mama apa hapana kumira zvakanaka kana matsamwa apa musazvika handiti munondinzwa kuti mwana ari kuti chii. Chikumbiro changu chandiri kupa kuna baba ndechekuti mai ava vazodzoka vega vachindiudza kuti kumba zvinhu zvakufamba zvakanaka kumba zvinhu zvakudii zvakufamba handikati ndinoda kuenda kuwa ndinoda kuenda ndosiya ndatukana nemudzimai baba kuti ndiwane mabudiro epamusoro pangu hazvisiri izvozvo ko mangwana ndikadzoka ndomhoresana newe sei iyoyo munouya gogo handiti maamoga ndinoda pfuma yangu kumukwasha mopiwa pfuma yenyu haisi yekumbotoikumbira 4 vana vasikana mombe 4 vakomana uyu yake mombe 6 munouya